Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona tichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye kuti makagona kufamba nesu e, pazvidzidzo zve zvatakakutumirai uye zvekare ndichivimba kuti makagona kubatana uh, nesu pa e, munamato wechidyo watakava nawo takakutumirai shoko rakabuda pamunamato iwoyo e, randinova ndiro ratoda kusimbisa nokutsinhira zvekare nhasi ndoda kutenda mufudzi chris oyakilome ndivo vanotipa mukana iwoyo wekuti tigone kusangana tichidzidza shoko ramwari tichinamata pamwe chete aleluya e, mufudzi chris vakatidzidzisa pamusoro pemwedzi uno wakurume vakatidzidzisa kutitaridza kuti Mwedzi waKurume mwedzi watiri kuitirwa zvinhu zvakanaka naMwari. Aleluya. Mwedzi watiri kuitirwa zvinhu zvakanaka naMwari. Mufudzi Kristu vakaverenga muna Mapisarema izana neimwe chete, zana nembiri, Mapisarema izana nembiri, ndima yegumi nenhatu. Regai ndikuverengerei ndima iyoyo. Zvekare, kwanzi, Imi muchasimuka mukanzwira Zioni ngoni, nokuti nguva yavapo yokurinzwira tsitsi, zvirokwazvo nguva yakatarwa, nguva yakarongwa naMwari yasvika. Areruya! Nguva yavakaronga kunzwira Zioni ngoni, kunzwira Zioni tsitsi yasvika. Haleluya. Kristu vakatidzidzisa vakati, e, hongu, vachitaura kudai vakanga vachitaura pamusoro peIsraeri senyika, asi mashoko aya anouyawo kwatiri nokuti e, Pauro ndozvaanotiratidza. Pauro anotiratidza kuti mashoko aya anobatawo nyangwe nesu. Saka togona kutarira mutsamba yaPauro yechipiri kuvaKorinde chitsauko chetanhatu chitsauko chetanhatu ndima yokutanga tichipinda mundima ndima yechipiri kwai zvino isu sevanhu vanoshanda pamwe namwari tinokukumbirisai chose kuti mushandise nyasha dziya dzamakagamuchira musadzitambisa zvikanzi nokuti iye anoti ndakakunzwa panguva yakafanira ndakakubatsira pazuva reruponeso Ino ndiyo nguva iya yavakanga vari kurongera. Rino ndiro zuva racho reruponeso. Hareruya. Apa Pauro wakanga akunyorera kuvanhu vanhu vasiri vaJudha achiti ino ndiyo nguva yacho yanga iri kurongerwa naMwari. Rino ndiro zuva racho reruponeso. Hareruya. Ndiro zuva reruponeso. Saka tiri muzuva reruponeso, tiri muzuva rakarongerwa naMwari, iro zuva ravanotaura muna Mapisarema vachiti ndonguva yavanga vakarongera yokutinzwira tsitsi, nokuti kutiponesa kwanga kuri kutinzwira tsitsi, kutiunzira Jesu kwakuri kutinzwira tsitsi. Taamuzuva riya ravanga vakarongera, iro zuva reruponeso. Haleluya. Saka mufudzi Kristu vakatitaurira, vakatitsanangurira, vakati e, mwedzi uno mwedzi watiri kuitirwa zvakanaka naMwari. Mwedzi wauri kuitirwa zvakanaka naMwari. Chitarira upenyu hwako, chitarira mhuri yako, chitarira e, zvinhu zvoupenyu hwako, woona nyasha dzaMwari, woona Mwari vachikuitira zvakanaka. Ona Mwari vachikuitira zvakanaka mumari dzako, vachikuitira zvakanaka muutano hwako. Hausi mwedzi wokurwara, haisi nguva yokurwara. Hausi mwedzi wokushaiwa, haisi nguva yokushaiwa. Hausi mwedzi wokukurirwa, haisi nguva yokukurirwa. Hausi mwedzi wokukundikana, haisi nguva yokukundikana. Inguva yekuitirwa zvakanaka naMwari. Zvakanaka zvoga ndozviri kubva kuna Mwari. Ukasangana nezvakashata hazvina kubva kuna Mwari. Kuna vamwe vanhu vano vasinganyanya kunzwisisa ipapo. Vakasangana nezvakaipa vamwe vanototi hazvo ndaitirwa naShe handinongogamuchira. Chose chose chaitika chinongonzi chaitwa naShe. Akafirwa unongoti handinongogamuchira. Akafa iye unongoti haa yanga yakwana nguva ndinongogamuchira. Kuna vamwe vasingatozvizivi izvozvo zvokuti aiwa nyaya haisi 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 nyaya yenguva. Kuna vamwe vanongofunga kuti haa kufa inguva aa kufa haisi nguva. Hakuna nguva yakadaro. Haleluya. Hakuna nguva yakadaro. Mwari havana wavakatarira nguva yakadaro. Hongu unogona kusarudza kufa hako kana uchida asi Mwari havana wavakatarira. Ndozvakaitwa naHezekiya. Hezekiya wakaudzwa izvozvo, wakaudzwa zvikanzi chigadzirira wakufa. Asi yanga, yanga isiri nyaya yokuti Hezekiya nguva yake yanga yakwana, yanga isiriyo, yanga isiriyo, azvo zvatiri kutaridzwa ipapapo. Ane zvaakanga aita Hezekiya ndokunzwa kunzi chirongedza nokuti wakufa, asi akati aa, nokuti kana Kana vari Mwari vanenge vasarudza ungagoita nharo navo pakudii? Asi Hezekiya wakaita nharo navo akati, Aiwa, hazvigoni. Ndokubva wotanga kuvarangaridza, Rangarirai zvandakaita, rangarirai mabasa angu, honai zvandakaita izvi, neizvi, neizvi. Saka hazvingafi, handingafi. Mwari ndobva womuwedzera mamwe makore 15. Haleluya. Ndokubva oita orarama makore ese iwayo. Kureva kuti hapana nguva inonzi yakwana aa Pauro unotitaridza zvimwe chete izvozvozvo. Anotaura achiti ndapedza basa rangu, ndaakuda kuenda, ndaakuda kuenda, asi ndinoziva kuti imi muchiri kundida, saka regai ndimbogara. Hapana muBhaibheri hamutaurwi nezvenguva yokufa kana kuti yokudii. Aa, haleluya. Hongu, e, muna Muparidzi munonzi pane nguva yokuzvarwa nenguva yokufa. Asi izvozvo hazvirevi kuti nguva yacho iyoyo ndiMwari vanenge vakaisarudza kuti ndo nguva yako yokufa. Aa, haleluya. Havasivo vanenge vadaro. Nguva yawafa iyoyo ndo nguva yokufa iri kutaurwa, inguva yaunenge wafa. Hazvirevi kuti yasarudzwa naMwari, hazvirevi kuti yarongwa naMwari, nokuti iwe pachako unogona kungosarudza wega kuti ndakuda kufa. Pauro ndozvaakaita, wakasarudza ega. Stefani wakaita waka, waka zvimwe chete izvozvo, wakatakwa namatombo, atakwa namatombo, akati akati Jehovha, gamuchirai mweya wangu. Deno asina kuti gamuchirai mweya wangu, angadero asina kufa. Ndozviziva sei? Nokuti Pauro anova mumwe waivapo paiurawa Stefano kudaro, Pauro wakatomboitirwawo izvozvo paakazenge akuparidza, akatemwawo namatombo, asi akaramba aripo. Kwai wakatemwa namatombo, vanhu vakamusimudza, vakanga vamutema namatombo vachona, vakamusimudza vakanomukanda kunze kweguta vachiti wakanga afa. Vamusiya ikoko ndopaakasara achimuka ndokuenda ndokunoramba achinoparidza kumwe. Vanhu vaka sei vanhu vakafunga kuti wanga afa? Imhaka yekuti vakatarira zvese nokuti ava vanhu vaitoziva. Ukaona munhu anouraya anotaka munhu namatombo achiuraya munhu, haasi kutanga kuuraya ipapo. Vane vanhu vakatenge vatombouraya. VaJudha vaizviziva nokuzvigona zvokutaka vanhu namatombo, vaizvigona ndozvaiva mutemo wavo. Mutemo wavo waivabvumira kutaka vatadzi nematombo. Saka vakataka Pauro, vamutaka namatombo, vakagutsikana vaka kuti wafa, kureva kuti vakatarira zvose, nokuti vakatomusimudza vakaenda naye, ndo vakanomusiya, havana kungomutaka vakatiza vachiti wafa akasara omuka. Aa, vakamutaka vakamukandira kunze kweguta. Haleluya. Saka vaitoziva. Vakabata bata zvese, vakatarira, vakaona vasisafemi, vakabata hana, vakaona vasisarovi, vakabata, vakanzwa kuti wakutonhora, vakati uyu munhu watofa, chiregai timusiye, zvakwana. Haleluya. Asi nemhaka kuti Pauro wakanga asati akuda kuenda, wanga asati akuda kufa, wakara haana kuenda. Paakazenge oda kufa, wakazotaura ega akati ndaakuda kuenda. Asi ati ndaakuda kuenda, akati regai ndimbogara zvishoma shoma nokuti imi muchiri kundida, ndokugara. Ndozosvika pamwe paakazoti aa iko zvino aa ndakuchienda. Haleluya. Haleluya. Saka tarisira zvakanaka zvinobva kuna Mwari. Inguva yokuropafadzwa naMwari. Ukaona zvakashata hazvina kubva kuna Mwari, zvabva kuna Satani. Ukaona zvisina kunakira hazvina kubva kuna Mwari, zvabva kuna Satani. Haleluya. Mufudzi Kristu vakatidzidzisa vakati munguva yatiri iko zvino inguva yekuitirwa zvakanaka naMwari. Inguva yatiri kuitirwa zvakanaka naMwari. Mwari vari kuitikira zvakanaka. Mwari vari kukuitira zvakanaka. Haleluya. Saka ona Mwari vachikuitira zvakanaka mumari dzako. Ona mari dzako dzichifamba zvakanaka. Uchiwana mari, uchiwana chimuko mumabasa ako, uchiita zvinhu zvinobudirira, zvinhu zvako zvichikufambira zvakanaka. Haleluya. Shanda nenzira iyoyo. Famba uchi maonero aunofanira kuita zvinhu. Usangoona zvinhu zvakatsveyama. Kuna vamwe vanotori nedambudziko iroro, vanongoona zvinhu zvakatsveyama, vanongoona minyama, vanongo imwe minyama yachona ndeyavo yavanotongoona vega. Chose chose anotongochinenera kuti ah, munyama ndosaka zvazodai, ndosaka zvazodai. Haleluya. Hanzi kana makambosangana navamwe vanhu vanoti kudanga ari kufamba nemotokari, achifamba nemotokari, kana vakaita mbwa inobira ino, ino nzira ari kuuya ichimupingirira nemberi, akazofamba akaenda mberi uko akanoita tsaona akabondera kuti mbwa iya iya. Haleluya. Haagoni kungoona dzvinyu richingopfuurawo zvaro richiita zvariri kuita. Dzvinyu iroro unofanira kutoritsvakira mhosva. Kaona dzvinyu richipinda mumba, akazotsvaka tsvaka akasaona pane shuga yake, obva kuti dzvinyu riya riya rapinda munomu, ndosaka ndakushaya shuga yangu munomu. Haleluya. Ozoti papa ozorangarira kuti aiwa wanga akaiisa pamwe yanga isiri apa, asi watofungira dzvinyu. Aa, haleluya. Ona zvakanaka, ona zvakanaka zvaunenge uchiitirwa naMwari. Dzimwe nguva, dzimwe nguva panogona kutoita zvimwe zvinhu zvakashata zvichiitika kwauri, asi usangogumira ipapo. Kandipoti wanga uchimhanyira bhazi, kuda unoribata rakusiya, usa kana ratokusiya raenda, chirega kusara uchifunga kuti ah, munyama wangu ndasiyiwa nebhazi. Aa, ko kana Mwari vari kutokusungunura kubva panjodzi, nokuti vazhinji vakatoita saizvozvo, asiyiwa nebhazi ndokuzotevera nerimwe, ndokunowana bhazi riya ranga ramusiya raita tsaona, uye nyange rikasaita tsaona, kuda kuda e, kukwira kwako iwewe kwakuchazoita kuti paite chimwe chinhu, nokuti kuda Satani wanga akatokunanga. Saka kuda waizoti ukarikwira nemhaka kuti Satani akakunanga anoda kuparadza, obva akanganisa zvinhu bhazi muya muya, koitwa tsaona, kongonzi ndiwe wega wafa. Haleluya. Kana ndiwe wega wakuvara. Saka uona nyasha dzaMwari, uona Mwari vachikuitira zvakanaka. Saka nyangwe zvimwe zvinhu zvikaita sezvafamba negwara rausingadi, chero zvimwe zvinhu zvawanga uchitarisira zvikasaitika, iwe ingoziva kuti ndiri Mwari vari kundiitira zvakanaka. Kuda unotsvaka basa ukasariwana, aa, usatanga kuchema uchiti munyama wangu. Hauna munyama iwewe. Iwewe unoitirwa zvakanaka naMwari, hauna munyama. Nokuti vamwe vanozvigokera minyama nokungoona minyama chete. Kuti ukaramba uchingoona minyama ka, unopedzisira yatovapo minyama yacho. Haleluya. Ndozvawagamuchira, ndozvawada. Zvafanana vanhu vanofarira zvengozi. Anongoona ngozi, anongoona chii, saka unomuona achingomhanya mhanya nedzin'anga, achingopotedza, achingoita mabira, achingoita madoro, achingodii achingodii. Mukatarira vanhu vanoita saizvozvo kana mukatarira mhuri dzinoita saizvozvo, unowana kuti hapaperi nguva pamba ipapo panenge patotanga mhuri imomo matotanga kutoitawo zvinhu zvinoita sokuti mune ngozi. Vanhu vanotanga kutongofa. Vaya vaya vakazvigarirwa vasingatomboindi kana kun'anga, vasingadii, vasingazvitsvaki, hapana chiri kuvanetsa. Zvofanana nedzimwe nyaya dzatinotaurirwa pamusoro pemakomo anonzi anoera, masango anonzi anoera. Waitoti unototi ukatoendawo unotonzwa vanhu vanogara munzvimbo iyoyo vachitotaura kutoti a vanhu vanonyangarika umu, vanoita chadzimira umu, mwana wanhingi akambopinda umu akashayikwa nazvino asati awanikwa. Asi vachitaura kudaro vakazoshamisika kwouya kuda varungu kana kuti vamwe vanhu vasingazivi nezvesango iroro, vachingouya vachingopinda musango riya vachibuda, vachipinda musango riya vachibuda. Nemhaka iwe wazvigokera chadzimira nokuda kungofunga kuti mune chadzimira. Uyo asinei nazvo asingazvifungi wangopinda akabuda. Saka chirega kuzvigokera munyama nokungotifunga kuti une munyama. Wona nyasha dzaMwari. Ingotenda Mwari. Bhaibheri riri kwanzi muzvinhu zvese tendai Mwari. Ingotenda Mwari uchingorumbidza Mwari nokuti mwedzi wako Mwari wavari kuitira zvakanaka. Mwedzi wako wenyasha, inguva yako yenyasha. Haleluya. Ngatinamate tichitenda Mwari. Baba, tinokutendai nezita raJesu Kristu. Topa mbiri kwamuri, topa kudzo kwamuri. Tinokutendai nokunaka kwenyu, nenyasha dzenyu. Tinokutendai nokuti Mwari, muri Mwari vakanaka vanotsvaka kutiitira zvakanaka. Vanotsvaka kuti zvitinakire, vane shungu dzokutiitira zvakanaka kudarika shungu dzatingava nadzo isu dzokuwana zvakanaka. Muzita raJesu. Ndinyengeterera mumwe nomumwe wandanamata naye. Taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Muzita raJesu wakaropafadzwa, upenyu hwake hwakaropafadzwa nezita raJesu. Satani wakakurirwa mukati meupenyu hwake. Ndokutendai Baba, ndokurumbidzai Mwari, ndokukudzai Mwari muzita raMambo Jesu. Haleluya. Baba, ndokutenda, ndinyengeterera vose vasiri kunzwa zvakanaka, ndichirayira kuporeswa kwemiviri yavo, ndorayira kuporeswa kwenyama yavo muzita raJesu. Hapana ndonda pakati pedu nezita raJesu. Ndinokutendai. Amen. Haleluya. Ndoda kurangaridzai zvekare pamusoro pe vhuserere rekuporeswa richaitwa naMufudzi Chris svondo ratiri kupinda irori, kubva musi wa 17 kusvika musi wa 19 tinenge tine vhuserere rekuporesa. Tichange tichikutumirai nzira dzokuti mupinde vhuserere iroro, asi toda kuti mukoke, kokai hama dzenyu, kokai vanorwara, kokai vese mupinde pamwe chete pavhuserere iroro rekuporesa. Vanhu vakawanda vari kuporeswa pasi rose mukupinda muvhuserere iroro. Mwari vakuropafadzei. Tisati tapedza, toda kuwana nguva yekungorumbidza Mwari nokunamata Mwari, tochizonamata nevasati vazvarwa patsva tichivhara. Amen. Makakodzera rukudzo, tinopa mbiri yose kwamuri. Tinokuongai pasi rose, hakuna wakafanana nemi. Makakodzera rukudzo, tinopa mbiri yose kwamuri. Tinokuongai pasi rose, hakuna wakafanana nemi. Tinotenda, tinotenda, Ishe. Tinotenda, muri mutsvene, muri mutsvene. Ishe, muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene. Ishe, muri mutsvene. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.